Next thing I know, inini kungobatwa nahope kadiki diki ndikati mota inenge iri kufamba panzapo. Ndakangosomuka ndokubuda muyadhi ndone Wezi ari kutatarika naye anga akuda kutobuda gate. Ndikati iwe Wezi uri kuita sei zvikanzi no. Ndichida kuona kuti automatic inoshanda zviri different sei nemanual. Saka ndanda kuti ndidrive. Wakadzidziswa nani kudrive? Aiwa amaika mwana we acha muchanzwa kuti ndadonha pano. Kuti wakadzidziswa nani kudriver tools. Kudai akarovera moti yangu. Aiwa Wezi amenoti chichi kuitika mazana. Handitombozivi. Iye zvino marimwe zuro ndakamuti iyo walkman yawakapiwa iyi nasekuru vangu vachiti uswere wakaipfeka everyday unoverenga sei iyo music yacho yaari kunzwa munzeve dzake. Inini ndiri kunzinzwa ndakagara padhuze naye kuda kuuraya nzeve. Hatina mari yekuenda kuchipatara back and forth, hatina. Muchanzwa kuti ndadonha muno. Achandidonhedza Wezi, achandidonhedza naMwari. Ndakataura naye. Anozviziva ane nzeve. Muda kutaura naye. All right. Taura nambuya vako.